Pane chitiko chiri kushamisa chatikuona kuti vakomana aiwa vari kuhai kumusoro chaiko mahorses aiwa Nelson Chamisa wamuziva kuti aiwa ndiye munhu akatarisirwa nevanhu kuti aiwa ndiye munhu achangoisa chinji munyika yeZimbabwe. Tikuona kuti vakomana vari very loyal, vanhu vari very close kwaari, vari kuinvolvewa kana tiri kuvaona vachinowanikwa aiwa kumatop officials ekune dzimwe nyika. Zviri kuona kuti aiwa vanhu vari kuona kuti zviri kuthreatena the regime, the ruling party. Takaona vana Osaloziziva vachionekwa kuSwitzerland aiwa nekunana Rwanda, but muzora nhasi aiwa tikuona kuti pana paFatemere anoonekwa ari kune imwe location. Sanapinda mashoko anamudani ukapana mudoti subscribe or like out on the bell kuti timna paendo yaMahere anoposta this picture ramuri kuona iro obva auya anyora achiti privileged to stand on the shoulders of giants, RT Honorable Luisa Dias Diogo, the former Prime Minister and Minister of Finance in Mozambique, and Monica Jingos, the former First Lady of Namibia, #Southern African Development Community SADC. Panapa tikuona kuti these agendas vakomana vadzanenge vachifambira aiwa vamwe padzinguva anodzidisclose dzinguva havadzidisclose. Panapa toona kuti aiwa the regime kana ichiona vanhu vakadai vachiwanikwa vachiita high level meetings aiwa private meetings vanosara aiwa vachingobatira hana dzavo mumwoyo vachiita kuti aiwa zviriko zvava kufambirwa. Vanenge vatova insecurities kuti aiwa vari kumbomobiliza kudii. Inoda kuti tinoziva kuti vamwe leaders anenge ari allies avo vanenge vachiziva kuti aiwa pakutungamira vanenge vachiita nyika anenge vachiziva kuti aiwa tinoorganiza notonoronga navo. Asi vachizoona neopposition vakunorabha namashoulders nevanhu vakadaro vanotanga kushauta zvinhu zviri kumborongawo asi takunofumurwa here, zvinhu zvakuda kumboitika. Zvinhu zvatoona kuti zvinhu zviri kuitika mupolitical space yemunyika yeZimbabwe. Ngotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pe the quest yatiri vakomana avadaisa chinji munyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu, usaona subscribe or like and turn on the bell icon.